Damira pamberi pedera mambo kutasa. Damira pamberi pedera mambo kutasa. Zvese zvikwadi. Zvese zvikwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari aribatsira umwe. Mwari aribatsira umwe. Pamusoro changamire. Ndakabva pano gorera. Stare yenyu. Ndonzi Elizabeth Mwatse, Mukunda Mwatse. Ndakazvarwa Mwatse. Ndahangu widow. Chitaurai. Ndakabva pano gore rapera, exactly gore rapera muna January. Mambo waresolva case yemusha wambuya wangu. Takakura tichienda semazukuru tisina musha, baba wasolva kare kwaHonde nezvazvaitikawo zvakaofadzaba vakasazongodzoka. Handichaendi mberi nenyaya yacho, asi ndiyo ndakawira zvikadzi wabva pano enda wofenze wanzwa stories yangu yandataura nayasabhuku wanga apa muvakidzani wangu munda iwoyo ambonditi uri kundipa. Ndazoenda kobhara twangati ndibhadhare, vachinja pfungwa akati kwete yachi neighbor yangu ndozvakazvandunza kuno gore rapera. Saka ndakafara ndikaenda kofenza, asi fenzi yandisimudzira zvitsvuku but handiyo nyaya ndafambira ba. Fenzi yapinda mugoronga, fenzi yaita so, but ndati handisi kupinda nyaya yefenzi ba. Nyaya ndakandataura mambo wanditi musha wenyu, musha haupi umwe munhu bangoti paita gore kana mairi. In fact pambuya wangu paita less than gore. Pafa munhu wacho ndandatoti panani ndikapo reasonable period yekuti ndisabudetoga ndinemba yekuda mushaba. Handiti ndozi munhu afawo panopera gore. Ndisati rapera izvi zvaitika izvo kutoti musha unonga wanga wadini watotimirwa kare neneighbor. But ndati handi nyaya yemusha tapindira, ndapindira nyaya yeminda. Because mambo wanditi musha chienda. Ndakati asi minda yacho yanzi yapuwa muzukuru waSabhuku, mwana wehanzvadzi yaSabhuku. Mambo wakanditi minda unozodzokazve. Asi ini ndadzoka koripota kuna Ishe zvaitika mudare musi wacho, ngoti ndakanzi kwanzi ndaudzwa nemahunga ndozvaitika. Saka ndakakwira bhazi kubva kuHarare rekuenda koripota nyaya. Ndiri kufunga kuti Sabhuku zvendandinaye mukoti uchawaripota, but the problem yekuita roundabout nditi hanzi ndati gaga. Saka ndakakwira bhazi ndikauripota kuti ndozvaitika. Saka yaminda ndakafunga kuti zvemambo wati mushange wedu iwo musha wakapiwa uchizopiwa minda. Laini yemunhu nharaunda medu handiti inoti mbuya wangu number 1 iwo ndiri muzukuru wawo, number 2 muvakidzani wanga apuwa pedu, number 3 wamwewo, number 4 tese imomo tine minda dziri kure because pakaita pagomo. Ndikona kuti makomo apera opera, but that's a different story handiti. But pakati pagomo saka tipa minda kumwe. Mbuya wangu wanowa apa, muvakidzani uri apa, wese mulaini muna wanedzawo minda uko. Right, ndiyo background chete iyo. Saka ndabva pano ndakafunga kuti hazvisisiri necessary pakudzokerera minda. Handifari pakuenda mumatare, handiti handipozvifariri zvachose. Saka ndandifunga kuti pamwe tichaavoida nyaya yedare yekuti zvajeka, musha wanga uine minda yayo. Saka ndakati ndidzokezve wari kuramba uri pamunda wacho asi kudamba kucooperata. Pakubva kuHarare at my expense ndichienda kwaHonde tichiti tisangane kuma 12 ndakwira bhazi. Haana unga aripo pauyu, asi mambo ndandautaura kuti no Ishe confusion. Ishe ndandautaura kuti mambo wakati panyaya yeminda unozodzoka. No ndakazvimenshana last words tabva munomo kuti asi minda yanga yatorwa Ishe wakabvira kuti unozodzoka. Saka mambo wangu Ishe wanga kutozviziya. Saka uyu anonoka kuuya handiti tabva kuHarare ndichimirira about 4 hours. Pandandabva padare raIshe wanga uziva kuti ndichadzoka kwamambo, ngoti wanga utamba neni chitoti roundabout. Ndabva kuHarare handisipoba, ndichasvika ndaapadhuze 30 minutes later ndaakutosvika 2 hours later ndaapo. Handina kwakurara ndiri kwaHonde, izvezvo imba yanga yapo yanga isati yapera mafloors. Ndaakuenda 500 meters away ndopaakazofona mujaha uyu. Ndauya ndikati ndanoziva kuti wanga uri around, uye chawandidzotsa kuti ndichidzoke zvinezvi uri uchiziya ungaziva kuti from here ndikidzoka kwamambo kochema nyaya yeminda yangu. Ndakadzoka hangu ngondozvina ndafambira kubva kuHarare kuti taure nyaya yeminda.
Sorry. Akafuna ndiani? Babawa Shingi Dube. Shingi Dube. Muzukuru kasahumani saka ndisiri shota anoshandisa surname Ipiba. Anoka anonzi Shingi Dube sahumani eri uchataurega. But mai wake hanzvadzi yasahumani. Alright, indaipa nyaya chaicho. Nemida tatosvika because tadzoka ndiripo papakazarapo vanhu vanenzi vafambira dare rakabviswa vanhu vese ya kuti tishisare nina shingo wacho navanongwasahuwani vakawanda nesahumani wechirima unga akanitenderedza adede taakuchitaura nyaya yemwana akubvunza ini ndaandamuti paminda pangu ibva pachiri pafoni manje asi pendakamuona mwana mwoyo wangu wakachinja wekumhuri kwedu wanga watoti aiwa zvekane munhu awo akaunochigara tikati ko inini zvendanduzi ndisiye imba yakawakwa ndidarike nepo chona nemango dzandaidya ndiri mudiki ndidarike nepo ndaiswa kugomo kuri so inaccessible kusina nemvura ndichizi unozogona kuturura marata unogona kutora mabricks munhu wacho iye wacho ari paminda unogona tabvesei ndane 69 years old nda 70 years zvinaizvi gore rine 13 January I turned 70 so at 69 kana chembere 69 iri okay kuti isiye mushawa wakwa and incidentally he was one of the builders nasabhuku wake weimba iyoyo ndanda kuzi ndisiye but ndataura I digress. Saka ndakati munhu wacho iyena unodaro but pandakaona mwana wemusi wacho mwoyo wangu wakabva wachinja. Why? Ndinowa now ri sort of age yake kana zero rada ratoonawo imba netuma young children twainato ndikaona kuti handingarabiwa ndine mwoyo wakadaro even though my members efamily angati nditi kare aiwazvo munhu awaka hamuchabvisiba. I try to remind them kuti ko inini ndandisizi ndisiye here apo ndichienda zvine zvakasiyana inomwe munhu saka dai papa ine chembere yemunhu ipapoka mwoyo wangu wanga usizochinja asi pandakamuona ndakabva ndati aiwa no it's okay mwoyo wakachinja makabva mwoyo wakachinja ndikati mwana waibva achidaidzwa ndikutaura kuti ndakatendedzwa nanasahumani hobho ndiri ndega saka mwana uyu nearrogance yake kondibvunza manje saka mamurudei ndikamoti ndikakuudza zvandiri kuda ungazvigona here ndogona kuti pack up your things in 24 hours ubve paminda yangu unozvigona here handigoni saka ndikati bheta iwewe zveminda yabvuma kuti ngeyangu undikumbire zvauri kuda it might be easier for you to do kundikumbira inini pane iwe undibvunza kuti ndiri kudei woda kugara padzimba ndikati it's okay mwoyo wangu ndamutaura kuti wanga wachinja kani ndikaona kuti mwana mudoko saka zvazwaro zvikazi manje saka unopawo mwana ndiishe uyu unopawo mwana pekuti huku dzake dzisotsvare handiti because minda dzake dziri first 2 madhunduru the rest iminda mwana asotsvare huku dzake munoziva madaire ndakaita ndakati ndoisa fence kaisa diamond mesh hapana huku inodarikapo bvuu kuseka wanasahumana wayo wese ngei wakaseka ndandotadza meaning yawo yanga yaise kuti ndipe mwana pekutsvara huku dzake give him a bit of land to actually arime ndozvaunga uchimina handiti saka haina kuzopera pamusi wacho tati tisapose kuzochidiscasa kuti pekuti huku dzitsvare papa tinochizopatangira papi. Sadly pane 3 madhunduru anga atutsirwa mbuya wangu and andaudzwa kuti vanzi apowawo umwe munhu handamuona munhu wacho hana kuzviziya and handandisikuda kuti nditange imwe hondo nemunhu wacho anga ari uzivi kushandapo ndakatosekwa neiye anga ari pachitwa muri kutya zita ndikati hama yangu handisi kutya zita ini ndotya manyepo nechokwadi chandisikuda handina kuya kuita hondo nevanhu saka ndikati uku ndiri kunetsanana uyu uku maunonetsanezve nemunhu ndiko chaipo kwandiri mukomo pane nyaya ndandati munhu wacho uyo kana ari kuti ngedzake minda unochichengeta ake asi shingi ndizvozvo ndandati uyo akandipawo dhunduru rimwe ranyedurwa saidi redzasi uyu ndobvira mupawo fu dhunduru rehuku dzake kuti dzitsvare ndopane nyaya handina chinzwa zviri kuitika tati tichaexplain handiti ndakaenda pamba pavo tichiti chibvumirana kuti unocheta papi nepapi
ndikaona vana varipo ndikavacharengura ndiri kuya kuona mai nababa ndakaramba chinzvenga for the whole year till kurima kwapo ndikati wasarimi patisati tabvumirana ndione bhindu rekutanga ratova nechibage then rechi2 etc etc then ndachiti hangu alright une mamessages ari pafoni pake ndati kuti usabva wadada uchidaro ngoti ndati kuda kuti titaurirane ndomupawo pehuku dzake kutsvara pacho unoziva here kuti madhumbu ese akarima nekwaasati arima for the past 4 years anga ine bundo raita so ndikati gai ndichirimewo ndikamubvunza kuti saka unokoda ndibve kuharare here uchisondipawo chekudya zvoruramba ndirime paminda so ndanatumira munhu wekundirimirawo akadzingwa umwe wacho akati handiendi because ndinotyawo ndikabheta muridzi azviendere handiti kwakuenda rimei kagombo kangu pasina nekurima upesi wapedza kurima pasina nokurimwa ndati rimei from here to here kwakuona message yapinda dzinosisa adairi ndati vanhu vakabva adaira siyanai nezvamuri kuita saka inini muridzi wemina ndakateerera samusha ndikasiyana nezvanandichiita dai ndiri murume ndoziva kuti waiti kwazi uri kufunga kuti ndiani mutange wangu ndinoda kurima ondiri kwazi siyanai nazvo wairwa handiti but not only do I not want war ndaro nyararo izvo zveizvi wanga ine murume wekufunga kuti kwazi bendakamuti ana painozoritsvaga uchazviona wafunga kuti ndiri mumanyika kuti kwazi ndichaonana maenza kwaita mvura handiti ndozvinotaurwa kuti wadzinotumira namheni ndakamuziva kuti kwete handizviri kutaura ba ndakamuziva kuti kwete handizviri kutaura ba uchazviona it means kuti tikatenda pamberi pamambo chokwadi chacho chichibuda pamwe you might get embarrassed handiti saka ndapedza ndozvandizotsa pano ndanyimwa munda yese completely minda yangu shewe minda ndandikuya kupeya later ndikutaura background uyu chingi uyu chigare yenyu mbuya uri kutaura nenyaya yekuti wakatora minda yavo what is the position ndopanokuda chideka yes or no inini handina kutora minda yangu munda ndakaupuhwa naShingirai Dhupi wakapiwa nani Monica Mhaka Monica Mhaka ndiani ndidzoma mukunda yaparipi wakashaika Monica Dzoma kwamusapiri panozimana mbuya pamatingo uye wanga wakarerwa pamatingo asi vari Dzoma namatingo where is the relationship Dzoma namatingo ukama wacho uri papi wekuti Dzoma anokwanisa kupa minda yakwamatingo iwe pindura iwe aiwa kana usingazivi saka chibva paminda yakwamatingo enda ipapo minda pamusoro Yes. minda haisi yekwamatingo aiwa minda ndeyepadzoma unozvizivizwa iwe wakapiwa wemunda anzo saka it's not your duty rekuti taura ownership wakanopuwa isusu toita da kuti akakupa zomauyu neari kukontesta kuti munda ndewangu ndo wari tu watoda iwawo kuti tichemene kuti munda ndewani iwe wakatomirawo because wakatongopiwawo iwe wakapiwa nemunhu ari kuclaima kuti ndepake and then there's another person ari kucomplainant ari kuti aiwa pawakapiwa pasi pani pemunhu akakupa ndepako ndonyaya iri kuchiti iwe hauna problem yekupiwa inini achindipa ndakaendawo kwasabu teerera shamwa wakapuwa munda wemunhu don't be defensive ukaita defensive kaubatsiriki unganura sabhuku unganura sabhuku normally ari in charge of vacant land unganura kana ndikuti vacant land iland isina munhu pasina munhu sango chii pasina munhu but as long as atopa munhu pasango ipapo paane munhu munhu iyeye ndiye hai in charge nepanzvimbo ipo papati pasango ipapo sabhuku atobuda muequation but when there is a dispute or an issue panzvimbo iyoyo then sabhuku comes in as the traditional head kukubatsirai kuti kukuyananisai ndosaka zvini sabhuku haatongi nyaya anoyananisa kana mauda kutongwa nyaya inotangira paprimary court paheadman ndo panotanga kutongwa nyaya
Uruzazvinzo utashima. Right. Saka ine ndoti ishi yako. Ngekuti kweso kuti wakazoenda pasabhuku ndakazoenda kwani kweso handi kune basa. Kune basa nyaya iri pekuti pawakapiwa ndepa ani why. Akakupa ndiye here the right person aifana kukupa kana kuti kwete. Ipo ndoti nyewe. Ndiye the right person. Iwe hauzvizivi because pane umwe aripo allegia the same. Saka isusu basa redu sedare kuti wairiwa ari kuclaima tione kuti muridzi ndiani arikaona shingizo walamba kubhadhara arikaona zviro shingi kuti tandikutaura haisiri basa rako iwewe and iwewe you are just a beneficiary from a deal and asi muridzi deal arichi and ona zvinotaura wazvizwa here shingi zvandikutaura ndati iwewe wakatengeserwa nani naMonica Dzoma anditi ndikati isusu manje nyaya iripo ndeyekuti pane wekwamatingo ari kuti pawakatengeserwa naMonica Dzoma handi pakeba ndepangu urikuzvizwa. Saka isusu nyaya yamuno yayekuti isusu dare rino iri richiti pakati paDzoma nani namatingo muridzi wenzvimbo ndiani muridzi wenzvimbo ndiani chii ndiani mariramiro ekupa munhu waanoda kudii adakupa wazva zvinozotaura handiti kuti iwe une mhosva handina kuti iwe une mhosva aiwa iwe wakadiwo wakairwa mari ukapiwa andizvo asi nyaya iripo ndekuti akakudyira mari akakupa ndiye here aifana kudya mari ndiye here aifana kukupa ndopane nyaya ipo chete mudare rine ndo zvatoda kuti tarise chete ndosaka tabvunza kuti aiwa even mudare munomu iwewe haufani kunga kuti uri muno mudare anofana kunga ari muno mudare ndiMonica Dzoma namatingo so that umwe naumwe approve beyond reasonable doubt kuti nzvimbo yatakapa shingi ndeyako nyaya yatodii ani zviri shingi iwe hauna nyaya gara upasa warusimuzama wako mudaugana munde mirai Dzoma aripi musikana yawataura Monica iye aripi Monica akashayika akwahunda kune witness inenge iri babalendi inenge yaka kwahunda witness dzakafa witness yakafa hapana kwahunda kwakupita witness kuna mbenyu baba hakuna mawitness ese kwahunda akafa kana ari mbenyu akupenga hata wechiro kana beti tautozviziva takuziva honde vhari muridzi wenyaya isaidzi ari bedridden pfungwa dzake hadzina kumira zvakanaka kana kuti akafa zvitatu izvozvo ndo maissues anobva kwahonde vhari saka taakuzviziva izvo andiwa saka taakuzviziva saka ndosandoda kuti kana mati akafa akakarorwa akakarorwa kupi kwamhaka ndokubva azodzoka kumba kwani kwadzoma asaka kwadzoma kuna nababa vana baba vakadzoma ndiwo tingatomboentertaina ndiwo tingatomboentertaina kuti tizwe because already iye musikana angasitori na right yekutombokutengesera lendi aina nababa Dzoma waripo kana lendi yanga ine kwadzoma mambo 2 minutes chete ungandibvumira chimbomira iko matopedza penyu akona wana yezvodukedza kutoaation kuti uyu munhu anga akarorwa handizi akabva kumurume akauya wodzoka kumusha handizi asvika kumusha wosvika wotengesa lendi yanababa asi pamusha pana nababa dzana Dzoma aiwa inazoda nhamba ndoda munhu da munhu anotipa maanza toda munhu anotipa maanza ndonyaya chete isi toda munhu anotipa maanza noti nhamba
namba haitauri chiro. Kana iwo wanadzomwa wacho vari kuzviziva kuti nyaya iri kukoti nhasi ndiye hanzvadzi yavo yakafa. Why are they not here? Takavafonera tichitaura navo. Ivo vakati kana masvika munozotifonera. Ini ndichite basa rekuvafonera. Iwo wakakosha maningi, ini ndauya kudare. Iwo havauyi, vakakosha maningi. Ini ndiri munodare. Ndani ndaita dare iri virtually. Ndiri kumba kwangu, dai ndikutonga ndiri kumba kwangu. Nditoata waiwa shamwari wabuda umu. Musikatondori ndiri kumba kwangu. Asi ndauya muno. Asi iwo uchida kuti iwo ndiwafonera. Asi iwo ndiwo watengesi. Sinoziva sei kuti ndizokutaura. How do I know? How do you know that is a song of no, ini ndati Dzoma ngaauye atsanangure zvaanodii, zvaanoziva kuti lendi iyoyi yakazoita end up yamumaoko aMartha newe sei. Then sabhuku handiti pakaita transaction sabhuku aripo ndiye here akanga aripo. ndisekuru wako kasabu Sabhuku wacho ndisekuru wako. Saka he is conflicted. I don't want to see. Izvashing isusu munomu tinotonga nyaya titongowana. Haitotonga nyaya titongowana. Zvoutowena mbuya nasekuru kana chi inini mbuya wangu chaika muchira wangu wakachema muno akanitarisa James here akambuya inyaya yasori. After tatenga tabuda mukoti kokutoti mbuya ndemubati wekumoyomba mugeze musodzi. Ndechikachi kana waya muno moya kunyaya hatina kuya ukama kana wada zvembuya unoya kumbako ndokune tii nemasamba neshuga yana mbuya nemapoto. Not muno mune vanhu vane nyaya dzavo dzinoda kubatsirwa chete chete. Saka iwewe shamwari ita kuti vanadzoma wauya musi wechingani Sunday ndizvo here 31 chirini Sunday yazara. Saka 31 vanadzoma wauya because pasina vanadzoma hakuna kwati kuenda. Vamwese mukataura kana uri kutaura uri dzoma kana uri kutaura uri dzoma uri dzoma ndakaudzwa samanisi ndabhadhirawo yangu mari yekubhadhirawo yake mari saka ini ndasungirwa. Imi ndimani? Ndini maiwe. Kana uri mai ndikatonga mwana wacho mai acho asiku. Saka ndinobhadharawo here mari. Ndima muri pamu. Yesamoni. Kana kuti ndotiyerawo samoni yemwana wangu. Ndima muri. Ani muri yamagwele pamuda. Amuzi yamagwele pamuda. Pane mwana andigaripo bei. Mwana ndiye akapiwa mwana wangu. Saka muri ndimi. All right, anyway, kasanga mso 31 tuda vanadzoma pasina vanadzoma nyaya yedu haifambi because zvatuda vanambuya chingi very simple. Tuda kuti tione kuti muridzi wekunzvimbo akakupa ndiye here kana kuti handiye. Muridzi weland ndiani? Chete tikaziva muridzi weland. Tikaziva muridzi weland pane uchagara kuti pane uchabva. Yes. Zvatopera. Yes. Just 2 minutes. 2 minutes. Okay, 1 minute, please. Monica Angari, a sister to Mananga Puaminda, Mzuguru Kazuma, an out of wedlock child, was the Guru Anguzuma, and that's the Amboya. So that out of wedlock child, Wakabarwana, Sisiwa Monica, had that child. So my grandmother, Wakazuba, here now you out of wedlock child, Wakazagwa, Queen and Ambassador, Wakam rejected actually pregnancy, and did it. I got Tambura. So gave that child, Pambuango Kufa, Babongo Soramba, my grandmother thinking of Manawao, when the father is not interested in Kumusha, she might cause problems, which is understandable. So Wakapachi, this Muzukuru out of wedlock. Saka Sisi wacho anozi Evelyn, ndio mai we out of wedlock child akapuwa nzvimbo ya mbuya dzoma mukunda dzoma akarorwa kwa Matingo. So that's how papa ari paMatingo.
Saka wanadzoma ndo wana sekuru. And my grandmother, our widow, came from Kusamaringa. Kujuze nigwantazi yao dzoma and had mushawa wega, but she was under Matingo, Buya Matingo, Marina, and only child Marina. Yes. So she's dead. So Monica is dead. So I'm saying Monica is dead. But everybody, including the Sabuka, knows the story. It's okay. Thank you. Let's Thank you. be on the I'll start it to one. Let's be on the Start it to one. And